Kwazwai vana vaMwari. Amen. Vari kukomborerwa ratidzai nekwevha maoko. Tinoda kutenda Mwari mukati memasikati ano nekuda kwemumwe mukana watapiwa tichiri wapenyu kuti tuye tishumire Jehovha. Munyori weBhaibheri anoti dai Jehovha asinesu Israeri ngaidaro. Teerera munhu waMwari, pavakafamba paya nemota ukadarika, kuna akapafamba akasapfuura. Mapiritsi avakanotenga kuchemistry ukati akashanda, kune mumwe akaprescribirwa iwawo but akazorora. Dai Jehovha asinesu Israeri ngaidaro. Tiri perechechi yaMwari. Toda kutenda nekuimbira kwakanaka. Mwari akuropafadzei. Ndandichimbotarisa ndikati zvimwe zvese zvekuparidza zvichapera, but chachaenda nacho kudenga kuimba. Amen. Patichaimba rwiyo rwaMozisi. Tiripo tinotenda. Rambai Mwari achikukomborerani. Regai titende mose makauya. Mwari akuropafadzei. Nekuda kwenguva, regai nditende vakaparidza vandakatsika utsoka dzavo pamangwanani ano. Pamangwanani ndotenda Mwari ataura kwatiri. Usabva mharidzo ngaisaparidzwe ushayiwa chinhu wani chawabata. Amen. Uripo tiri perechechi. Ini ndabata kuti munamato inenge inononoka kupindurwa. Mwari anoita senge asinganzwa but anenge achinzwa. Zvanzi haazi munhu uye haite futi sei haanyepi. Chimwe chandifadza ndechekuti hasinogona kunegotiata naMwari. Isaya anodaro, uyai titaurirane, nyange zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa samazaya echinai. So Mwari wedu anonegotiateka naye. Ipapo ndapafarira. Toda kutenda pamwe ndinozokangana. Hanzi nevanhu vekumarange ndikukwazisei. Ivalaliti. Tinotenda. Ndichanovaudza kuti mapindura uye mafara kuchingamidzwa navo. Tisingapambadze nguva, regai ndipe muimbisi aimbe rwiyo rwemuparidzi. Mwari haanganyadzise, anotaura chokwadi. Terera nye Mwari anotaura wadeterera nye Mwari anotaura chokwadi. Terera nye Mwari anotaura chokwadi. Mwari anganyadzise chokwadi. Terera nye Mwari anotaura chokwadi. Terera nye Mwari anotaura chokwadi. Terera nye Mwari anotaura chokwadi. Mwari anganyadzise chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Mwari anganyadzise chokwadi. Ngatinamate. Baba wedu vari kudenga, tinokutendai nekuti muri Mwari. Pamangwanani ano tinoshuvira mutaure nesu nenzwi ratinonzwa. Pamuchataura kamwe chete munamato wedu tigokudzwai kaviri. Ndizvo pamuchauya mumakore tigoti uyu ndeshe watakatakamirira. Ndo munamato wedu nekutanamata chipota naJesu asingakundikani tichiti amen. Tinoda kutenda Mwari. Tinoda kutenda Mwari mukati memangwanani ano apo tine dingindira rakakosha sevana vaMwari, sevana vaMwari vakamirira kuuya kwaMuponesi. Zvanzi tinofanira kuva grounded muBhaibheri, mushoko raMwari. Ndorangarira Peter achinyora kuna 2 Peter chapter 1 verse 19. Werengai munhu waMwari. Anoti kudii?
2 Peter chapter 1 verse 19. Second Peter chapter 1 verse 19. Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsvuka nenyama sase chibudira mwoyo yenyu. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Teerera munhu waMwari, mangwanani ano Mwari ari kutaura kwauri neachitaura kwandiri. Ari kuti tine shoko rakasimba kwazvo. Bhaibheri harina kuti tine shoko remuprofita rakasimba kwazvo, but Bhaibheri tine shoko reuprofita rakasimba kwazvo. Alo vanhu vaMwari, shoko ratinaro pano ratiri kunzi tofanira kuva grounded ishoko rakasimba kwazvo. Alo, hanzi ramunoita zvakanaka kana muchiita sei nai. Teerera, hapana munhu asingadi kuita zvakanaka, but panapa tapiwa nzira yekuita zvakanaka, kuteerera shoko reuprofita. Zvinonzi shoko iri, teerera vanhu vaMwari, tiri kurarama munyika yazara rima. Saka Bhaibheri rinoti shoko renyu mwenje patsoka dzanyu nai, nechiedza panzira dzangu. Saka Bhaibheri riri kuti shoko reuprofita iri ishoko rakaita sei? Rakasimba kwazvo kana tichiriteerera. Zvikanzi rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchiita sei? Uchitsvuka, uye nyama sese ichibudira mumwoyo manyu nai menyu. Teerera munhu waMwari, nyama sese zvakazarurwa anoti ndiJesu. Saka tikava grounded mushoko raMwari, Bhaibheri riri kuti tichavhenekerwa murima, kwete kuvhenekerwa chete, hanzi nguva dzose kusvikira utonga uchiita sei? naJesu achibudira mumwoyo menyu. Soro wenyaya wangu, mukati memangwananani, hurukuro mazuva ano, rega ndibvunze mudikani, paunosangana neshamwari, hurukuro ndedzei? Patinofonerana, hurukuro mazuva ano ndedzei? Patatitarisa pamashure apo kwave neWorld Cup, waingonzwa vanhu pose pavanofamba vanenge vachitaura zvebhora. Saka ndiri kubvunza, hurukuro mazuva ano ndiri kokai? Kuna Luke chapter 24 verse 13. Verse 13. Chidzikana werengai munhu waMwari. Luke chapter 24 verse 13. Yeah. Pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emausi. Yeah. Wakanga uri kure neJerusarema namastadhiana 60. Chokwadi. Wakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Yeah. Zvino vakati vatataurirana nokubvunzana, Yes. Jesu amene akaswedera akafamba navo. Yeah. Asi meso avo akanga abatwa. Hallelujah. Vakasamuziva. Mwari akomborere kuverenga kweshoko rake. Chimbomira ipapo tichaenda pamberi. Teererai vanhu vaMwari, ndoda kuti usarasikirwe nechimwe chinhu parwendo urwu. Ndoda kuti pakati pemangwanani ano tipinde tose munzira yekuEmausi. But muchati patinopedza mharidzo, pane zvakasiyana pavanhu vari kubva kuJerusaremu vachienda kuEmausi nevanhu vanobva kuEmausi vachienda kuJerusaremu. Tiripo here chechi yaMwari? Teerera munhu waMwari, ukatarisa Jerusaremu magadziriro yakanga yaita yakanga iri pachikomo. Saka kana waienda kuchechi waikwira, ida kucherechedza vamwe vari pano, zvine dhenja kubva kuJerusaremu uchienda kuEmausi. Vakomana ava Bhaibheri rinoti vakanga vauya kupassover. Alo, tiripo vanhu vaMwari, vauya kupassover, vakanga vane zvimwe zvavakanga vachitarisira. But Bhaibheri rinoti nemusi iwowo, alo, batisai manzwi kana Bhaibheri chiverenga, nemusi upi iwowo, chii chakanga chaitika? Rangarirai vanhu vaMwari, Friday iya muponesi akarembera pamuchinjikwa. Tariro yavanhu vose vakanga vachiteerera Jesu, vakanga vachitarisa Savior aizovanunura physical. Saka pavakaona Jesu musi weFriday, zvinhu hazvina kuvaitira zvakanaka, vachiona Mesaya akarembera. Teerera munhu waMwari, rega nditi musi weFriday it was a Black Friday kuvadzidzi.
nyangwe zvino tinoti Good Friday nekuti kurovererwa kwake nekurembera kwakaunza ruponeso kwatiri, but nekuda kwepfungwa dzakanga dzine vadzidzi, Friday iyi yakawa Black Friday. Alonoma, rega ntaure kwauri munhu waMwari, kuchema kunovapo madekwana asi mufaro unouya mangwanani. Vakakomborerwa vanoziva kuti kune mangwanani asina kujairika nemusi wesandi. Saka Bhaibheri kuti nemusi iwowo ndo musi wakanga wakataurwa naJesu uya ndichamuka. Vakomana ava, regai nditaure nditi, vakanga vari disappointed, vasingafaniri kunga vachishushikana. Makambozoona here kuti vano vanhu unogona kungotakura stress yausingafaniri kutakura. Alo muripo here cheche Mwari? Kudengedzera imwe dambudziko, kutora dambudziko sedambudziko iyo isiri dambudziko. Ndosaka Bhaibheri riri kuti vakomana vakanga vari discouraged, but vasingafaniri kuva discouraged. Alo cheche Mwari? Saka Bhaibheri riri kuti vakanga vachifamba vachitaurirana apa napadapa. Vakafamba vachiita sei? Vachitaurirana nezvinhu zvakanga zvaitika muJerusaremu, zvekurovererwa kwaJesu. Tenera munhu waMwari, isu misheni yedu ndeyekuendesa vhangeri kundudzi dzose. Anochecha Mwari. But mubvunzo wangu unoti, pamunofamba muchitaura nyaya dzenyu ndedzei, hurukuro mazuva ano ndei. Terereka, unoshamisika mufana mudikiso anokuudza mazita ese etimu yekuBrazil, anonetsa kudaidza patukamuti tipe 5 machapters kana kuti mabhuku eBhaibheri anokaka. Pane maplazi eArgentina nemasabhu acho ese anomaziva. Bvunza munhu ari pasaidi pako, hurukuro mazuva ano ndedzei. Tiri pachechecha Mwari. Now, panapa Bhaibheri riri kuti nekuti vakanga vachikurukura nama-issues akanga achiitika uye vaitaura pamusoro penyaya inokosha, Jesu akavajoina. Alo vanhu vaMwari, regai ndibvunzewo munhu masikati ano, hurukuro dzenyu Jesu anogona kukujoina here? Akubvunza hamba. Jesu akajoina timu iyi namhaka yekuti akanga ichishushikana nezvakanga zvichiitika, especially maererano nemuponesi. Pane kuti vakanga vari stressed, havana kukwanisa kuona Jesu achifamba navo. Zvinogona here kuitika munhu waMwari, mai baba, kuti unogona kutofamba ukasatonotisa kuti Jesu ari pakati pedu? Alo vanhu vaMwari, dai Mwari atibatsira mukati mevhiki rino, apo tiri kuti grounded in the Bible, tofokasa nemission yedu. Kana tikafokasa nemission yedu, regai ndikuudzai vana vaMwari, Jesu aramba akanyarara, unotijoina. Wakatipromisa kuna Matthew 28, endai naizvozvo uye ndinemi kusvikira kumugumo wenyika. Jesu akajoina vakomana. Bhaibheri rabva rati vakavharwa maziso kuti varegere kumuona. Nemhaka yei? Dai vakatanga kuona Jesu, vaigona kufarira resurrection, vaigona kufarira miracle iyi kudarika kuva grounded in scriptures. Chaka chichiita kuti vashushikane timu iyi imhaka yekuti havana kunzwisisa mashoko avakanga vaudzwa naJesu. Alo vanhu vaMwari, regai ndikubvunzei mani, dambudziko ramuinani mukanyatsofunga chaizvo chaizvo, Mwari haana here kutaura pamusoro pedambudziko rei? Isaya anoti tsvagai pabhuku yaJehovha, murawo, hapana chechimwe ichi chamuchashayiwa, uye chichashayiwa shamwari yacho, nekuti muromo waJehovha wakazviita sei uye mweya wake ukazviita sei. Teerera munhu waMwari, tsvaga pabhuku yaJehovha. Teerera mhai, kana murume anetsa, tsvaga pabhuku yari nai. Ko kana mwana anetsa, tsvaga pabhuku yari. Ko basa rikashupa, tsvagai pabhuku yari. Tsvagai pabhuku yaJehovha.
Bhaibheri rikuti hapana chamuchashayiwa namhaka yei, nekuti muromo waJehovha wakareva izvozvo uye mweya wake wakazviunganidza. Tiri pano chachama muna matondi nawo patichabva panapa tofanira kutsvaga pabhuku yaJehovha. Bhaibheri rikuti hapana chaunoshayiwa. Kana uchida kuroora nekuroorwa, Mwari wakazviisa pachena mukati mebhaibheri. Tsvagai pabhuku yaJehovha. Bhaibheri rinoti wachifamba kudaro wanobvunza Jesu, kwewe ndiwe chete here munharaunda ineyi usingazivi nyaya? Haunozoti unofunga kuti zvaunoziva vanhu vese vanotozviziva? Alo, tiri vakafunga kuti no, hazviiti kuti muIsraeri nyaya yatiri naye haaizivi. Jesu anobva abvunza kuti inyaya yei? Hurukuro dzacho mazuva ano ndedzei? Jesu nomuda vanhu vaMwari. Kana Jesu achibvunza hazvireve kuti haazivi. Alo, Jesu kana achibvunza pane chaanenge achitsvaga kwatiri. Anenge achida kudenha pfungwa dzedu kuti ticherechedze zvimwe zvinhu zvinokosha. Werengai pazasi muna Mwari. Hurukuro mazuva ano. Verse 17. Yeah. Akati kwavari, mashoko amunotaurirana pamusoro pawo muchifamba ndeeiko? Wakamira wane shungu pamwoyo. Mumwe wavo wainzi Kleopasi akapindura akati kwaari, ko, ndiwe woga ugere muJerusarema somutorwa usingazivi zvakaitwa mumazuva ano here? Akati kwavari, zvinyiko? Vakati kwaari, zvaJesu weNazareta, waiva muprofita une simba pabasa nepashoko pamberi paMwari napavanhu vose. Verse 20. Teerera Mwari mwanakomborera kubereka kweshoko rake. Jesu abvunza, inzwai zviri kutaurwa naKleopasi, mumwe wavadzidzi aifanirwa kunge ane message of the time to the dying world. Ari kuti panapa kuna Jesu, murume uyu taimuziva aiita mabasa akanaka, mumwe wevamwe wevaprofita. Dambudziko namba 1, vaitarisa Jesu semumwe muprofita. Rangarai Jesu achibvunza vadzidzi paya, vanhu vanombonditi ndirani? Vakatibvunze mumwe munhu mukati memangwananani, kana vakatarisa Jesu mukati meupenyu hwavo, Jesu ndiani? Zvikazomwana kuti Elia, zikazi no, imimi taurai kuti ndimborani kwamuri. Taita dambudziko nesangano rinotora Jesu semumwe muprofita. Ndosaka vachityana zvinhu zvanetsa, vanombotora Jesu vomusiya votsvaga kunobatsirwa kumwe, nekuti Jesu kwaari mumwe wevamwe vaprofita. Saka chitarisa Jesu vanoti azvikoniwa mumwe wevamwe vaprofita. Rega ndigare ndakutipira munhu waMwari. Ndogara ndichibvunza vanhu kuti kana mbudzi ikadonha mugomba, alo, tiri kwei, zvinoda here imwe mbudzi kubuditsa mbudzi mugomba? Ndinotaura nenono, mbudzi yadonha mugomba, tiri kwei, zvinoda here imwe mbudzi kubuditsa mbudzi mugomba? Inofanira kubuditswa nechi? Muridzi wechi? Saka munhu paakadonha, teerera munhu waMwari, hazvaitsvaga mumwe munhu kuponesa munhu, zvaitoda Mwari iye muridzi wemunhu kuti aburuke. Saka Jesu akanga asava muprofita, but aiwa Mesaya. Handizivi mai, Jesu ndiani muupenyu wenyu? Baba, regai ndibvunze mangwananani, kana makatarisa Jesu, haasingori here mumwe wevamwe vaprofita? Bhaibheri rinoti, tanoverenga yese, but hanzi Jesu akatsama, haana kufara nazvo. Anovati mi vanhu vari foolish, ndizvoka? Sei musina kubata zvinhu zvakadai izvo zvakanyorwa mukati meshoko raMwari? Kana pane chinhu chicharasisa sangano rineri pamazuva ekupedzisira, kutadza kuva nemidzi mukati meshoko raMwari. Satani achaisa zvese zvaanogona nazvo. Kana tisikagona kumira kuti zvakanyorwa zvichinzi, ini vazhinji vedu
ticharasikirwa nedenga. Jesu mukati memasikati ano ari kuti mimi wekunonoka kutenda. Hazvina kunyorwa here. And Bible rinoti Jesu akatanga kutaura zvose zvaitaura pamusoro pekuuya kwake kubva kuna Moses. Tiriporera mwana. Ndinorangarira mumwe murume akanga aina tete wake wakanga wakapfuma kwazvo. Tete ava wakapfuma kudaro vakazorwara ndokubva wafa. But wafa kudaro vakasiya vanyora wiwu. Wanyora wiwu kuti zvinhu zvavo zvaida kuzonoitwa sei mushure mekunge wafa. Saka vanonyora vobva vati kana ndafa mozopa bhuku iri mukomana uyu mwana wehanzvadzi yake. Pamusoro peBible momupa maresidue, mari inenge yasara mushure tatengesa zvose nekubhadhara zvikwereti. Saka mukomana akauya, tete ndokuigwa paakugovewa nekuda kwezvikwereti zvakanga zviripo. Saka mari zhinji akabhadhara zvakawanda ndokubva kwasara mari shoma, ndokubva yapiwa mukomana uyu neBhayibheri. Akanzi Bhaibheri rinokanzi uzonoriwerenge. Iye ndokubva atora Bhaibheri. Mwoyo make anoti nekupfuma kwake kwakaita tete wangu ndobva ndapiwa Bhaibheri nemari shoma yakadai. Akadzoka ndokubva atora Bhaibheri ndokubva arisa mutrangi. Akatanga kurarama, akararama, kamari kangapiwa kakapera, yaishanda achirarama, akazofunga kudzoka kumusha. Makore ati fambi. Zvinonzi achirongedza akashanganikwa neBhaibheri. Asangana neBhaibheri anoribata, anorangarira zvaakaitirwa natete. Akatsamwa akati, ndatambura nguva yakareba so, tete waine mari kwakungondipa Bhaibheri. Hanzi zvinoshamisa ndezvizvo. Akati achivhura peji yega yega paive nemari. Halo mwana. Aita akavhura Genesis papa nechinai, Exodus paive nechi, Leviticus, Numbers, Deuteronomy paive nechinai, nemari Joshua, Judges, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Chronicles. Murizona achipaive nemari kusvikira asvika kuna Revelation. Chaakadzidza ndechekuti muBhaibheri mune zvakawanzika. Tiriporera mwana. Mune zvakawanzika hama dzangu. Zviri kutsvaga iwewe neni mangwanani ano. Kuti kana tikawerenga tichawana zvinhu zvichatikomborera mukati meupenyu hwedu. Jesu Bhaibheri rangu rinoti after avataurira hanzi vakanzwa mwoyo yavo kufara. Teerera munhu waMwari nyaya iyi. Patiri kufamba tose tichienda kuEmausi, Bhaibheri riri kuti Mwari wekudenga haana kuratidza mamiracles kuvakomana vaviri vakanga vari disappointed, but chaakaita akavadzosera kushoko raMwari. Kune simba mukati meshoko raMwari. Bhaibheri rinoti neshoko rakasimba kwazvo ratinoita zvakanaka kana tichiriteerera. Rakaita somwenji unovhenekera munerima kusvikira utonga uchisvika uye nenyama sese ichibudira mumwoyo medu. Vakomana vanzwa nenyaya yaJesu. Dambudziko rakanga rine vakomana vaida Jesu aikurira, havana kuda Jesu aizotambudzwa. Vaida Jesu aive necrown, but chavasina kuziva ndechekuti Jesu akanga achirarama aifanirwa kuti azofe. Kana afa kubudikidza nekumuka kwake tose tichaponeseka. Tiriporera mwana. Saka ndo zvisina kuzikaniwa nana Cleopas. Pada mukati memasikati aya pane munhu ane dambudziko pamusoro paJesu. Ane nguva yakareba aine dambudziko. Mubvunzo wainaye ndeyekuti tariro yangu iri pakuti kana Mwari mukanditira zvakati, kana Mwari mukadai, munoramba muri Mwari wako. Kana Messias, kana Mwari akaita seakanyarara muupenyu hwako, vanhu vakawanda vanoshushika. Handizivi mukati memasikati ano chii chakunetsa munhu waMwari.
chii chakushupa mukati mekurarama. Bhaibheri rinoti dzoka kushoko Mwari. Tine zvakawanda zvakawanzika pamusoro peupenyu hwedu, uye Mesaya aifanirwa kutambudzika. Kana atambudzika ndokuti isusu tigowane rugare. Zvanzi wafamba kudai, Bhaibheri akundorifarira munhu waMwari. Hanzi Jesu kwakaitanga senge kwanga kwakunowira. Vakanga wafara, wabatwa pamwoyo nezvakanga zvichitaura Jesu, but zvazvisina kukwana kuti vazive Jesu. Pane step yaifanirwa kuitwa. Saka step number 1, toda kuwirirana. Ndio tofanira kuva grounded in scriptures. Tofanira kuerenga shoko raMwari misi yose yeupenyu. Saka rine chapter of the day ndizvo hande tinoerenga. Saka Bible riri kuti after wabata kuti idi warohwa mwoyo, wasundwa mwoyo wavo wadziya, fesi yavo yashanduka nekuda kweshoko. Vane rombo rakaipa vanoda kuona Jesu namamiracles. Kana pane chimwe chiri inospecializwa naSatani, mamiracles. But Jesu haaspecialize naizvozvo nyangwe achimaita, but akadzosera vanhu kushoko raMwari. Jesu hanzi anoita senge anga akupfuura. Usarasikirwe nenyaya. Hanzi vakamugombedzera apadapadapo. Hanzi vakamuita sei? Inza munhu waMwari, Jesu anoita senge anopfuura mukati meupenyu. Jesu anoita senge anopfuura, but tinofanirwa kumuinvita muupenyu hwedu. Jesu yese akafira vanhu vose pamuchinjiko, but anoda kuva nepersonal line relationship, ukama hwakanaka newe. Saka Jesu paakaita senge opfuura, hanzi vakomana vakamugombedzera vakati Jesu, havana kuti Jesu ati nhai murume, haungaendi kwasviba, unogona kubatwa namatsotsi, rara. Hanzi Jesu akaramba achitasanini, hanzi vakamugombedzera. Vamugombedzera, Jesu anobvuma kuenda naye. Hama dzangu, ndarangarira Lazarus, ndarangarira zvaakaitirwa naMwari. Mwari anogona kuzviita muupenyu hwako, but chinodiwa tofanira kudana Jesu mukati meupenyu hwedu. Jesu apinda, zvinonzi agara pasi. Yaive tsika yamaJudha kubata muenzi zvakanaka. Bhaibheri rinoti musakangana kuitira vaenzi zvakanaka, nekuti vamwe vakagarisa vatumwa vasingaite sei naye, wasingaziva. Saka Bhaibheri rinobva rati apinda, Jesu akapiwa chikafu. Apiwa chikafu, zvinonzi akatanga kunamata. Yaive tsika yake kuti kana asati aita zvaaita ainamata. Mune simba mumunamata. Tiri parechechi yaMwari. Munyori anoti dai vakomana vaviri avo vasina kugombedzera Jesu, ingadai vasina kumuziva. Pane tunhu tudiki tunoita kuti tione Jesu zviri nani. Jesu anotaura pane imwe nguva, zvamakaitira avo makazviitira kwandiri. Pamakandishanyira kutoro, makaitira inini. Pamakafidha nherera iya, pamakashanyira shirikadzi iya, izvozvo makazviitira inini. Saka zvinonzi ari patebho. Noukatera zvainge isiri tsika yechiJudha kuti munhu anonamata muenzi ndiye anofanira kunamata. Alo, manzwa here? Muridzi wemba ndiye aifanirwa kunamata. But chinoshamisa apa ndechekuti guest ndiye akaita sei? Akanamata. Saka paakasimudza maoko, vakaona mavanga, vakabva vavhurwa maziso, vakaona kuti ndi Jesu. Alo, saka ndazondera Mwari. Ndoda kunamata manhere masikati nemasikati ano. Chinhu chandofarira Jesu, kana tikamuinvita mukati meupenyu hwedu, anochinja kubva kuita guest wobva aita host. Amuna ndinzo. Teerera munhu waMwari.
Jesu avadzosera kushoko raMwari. Zvinonzi hazvina kunaka kungogumira pashoko, nekuti nyama sese anofanirwa kubudira mumwoyo menyu. Saka zviri kunzi kana tikadaidza Jesu muupenyu hwedu, Jesu anochinja kubva pakuita guest kuita host, anogara nesu. Alo vanhu vaMwari vari kuti Mwari wekudenga, after Jesu asimudza, hanzi vakabvaona kuti muponesi pavakangovhurwa maziso, Jesu akadisappear. Bhaibheri rinoti vakafamba manheru ivavo vakananga kuJerusarema vachiti vaine good news dzekuti Jesu amuka. Alo vanhu vaMwari, ukasangana naJesu ukamudana mukati meupenyu hwako, rega ndikuudze, stress dzose dzinopera, because unenge uine good news dzekuti akamuka uye anouya nekukasika. Rega ndikuudze munhu waMwari, nyika iri kurwara, nyika iri confused, iri kuda iwewe neni mushure mekunge taverenga shoko raMwari, nyama sese abudira mumwoyo medu, tichamuona, toudza Jesu, tasangana naye, watiudza zvose zvakanyorwa pabhuku. Jesu amuka. Teerera munhu waMwari, Mwari anonetsekana achiona vanhu vaMwari vakatakura matambudziko senge Mwari akafa. Alozvachama munofanira tinoita nguva dzose, nguva dzakawanda tinoudza Mwari matambudziko edu instead yekuudza matambudziko edu kukura kwaMwari wedu. Jesu akamuka. Tine good news. Nyika inoda kuudzwa, hatina zvakawanda zvatakamirira, anouya, kana auya iyeye upenyu hwedu unoita zvakanaka. Vakomana vakabva kuJerusaremu vachienda kuEmaus vari discouraged, but pavakasangana naJesu vakadzoka vakaudza vadzidzi, tamuona akamuka. Teera kune vanhu vatakasiya kumba vanofanirwa kudzoka vachiona mafesi ari nani, woziva kuti aive naJesu. Tovaudza kuti kuchema kungavapo madekwana, but mufaro unouya mangwanani. Behold, Sunday morning is coming. Mangwanani asina kujairika. Vakuti Mwari, ndibatsireiwo pamusangano uno, ndibatsirei, ndipewo mweya wekuda kuverenga shoko raMwari, kwete kuverenga chete, kuchengetedza zvakanyorwa, kuita kuti kana zvoitika toziva kuti akanga akazvitaura. Handidi kugumira ipapo. Ndoda kuti Jesu agare mumwoyo mangu, ndoda kumuinvita kumba kwangu, ndoda kudya naye, iyewo dya neni. Vakadaro ndoda kuti musimuke. Tungamiri wedu vari pakati pedu vachatinamatirawo mukati memasikati ake, kuti hurukuro dzedu ndedzekuudza nyika good news. Anouya. Tofanira kunamata Mwari akasika denga nenyika. Vanhu budai muBhabhironi, nekuti anouya nekukasika. Vakadaro ndakatosimuka vandau ndijoina. Tumwari tibatsire hurukuro dzedu, tiudze nyika kuti munouya nekukasika. Muimbisa chitimbisira stanza imwe chete. Tinokumbirawo our leader wave vanamatire sangano raMwari. Tine theme yakanaka zvakadaro yekuti grounded in scripture, takafocus on mission. Mwari tibatsirei, tikomborerei muupenyu hwedu, hurukuro dzedu dzitaure pamusoro peukuru hwenyu, tiwedze kuti makamuka uye munodzoka. Chambiro stanza imwe chete tonamatira. Aripo pansiwo yeye wafapamchenjiko ase anoya zvino kutora wakewo pamsiwo wonde pamsiwo Ngatidzorei hope dzedu mumunamato kuna Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga. Tinokutendai masikati akanaka panzvimbo yamakatara kufamba kushanyira vana venyu nokuti munotida. Tinokuongai nokuti hamushanduki, nokuti hamusi munhu. Ndosekera Israeri iri vapenyu kusvika mukati mezuva ranhasi.
makaita ndimi, makatichengeta kubva zuro regore, mukatipa mukana wokukunzwai zvakare mukati menzvimbo ino yamakazvitarira. Nyangwe nemasikati akanaka muchitaura kwatiri kuburikidza nemurandarume, toda kukutendai Mwari nokuti takunzwai. Nokutendai nokuti takambokutadzirai, miromo iyi ikataura zvisizvo, hurukuro dzikakunyangadzai. Dai maiva munhu ndiani airarama, asi kunaka kwenyu kunopfuura ndikoku kuti hamutirangi zvinoenderana nokubata kwomunhu. Ndosekera kunyangwe muromo wakataura zvakaipa, nhasi tiri pano munotsvaka kutiponesa. Tiregererei soko rimwe nerimwe risina maturo, rimwe takaita rokutaura, rimwe tikatexta, rimwe tikaisa pasocial media, rimwe tikataura navadzani, rimwe kuvarume vedu, rimwe kuvana vedu, soko risina maturo. Tiregererei Mwari wamasimba ose. Asi kusumuka kwedu ndiko kumasikati ano akaropafadzwa. Tinosumukira shoko iri rinofanira kubuda zvakanaka pamuromo yedu, nekuudza nyika nezvaKristu anouya, nekugara kuva grounded mushoko renyu, nekuisa pfungwa nemoyo pabasa ramakatituma. Komborerai Mwari camp ino, rambai muchingotaura sezvino tinokutendai. Komborere vaparidzi navatauri, nyangwe nomuranda wamashandisa masikati ano, muchengete pakanaka nokuti basa richipo. Rambai muchitaura kutsi kwemwoyo womwe nomwe ari panzvimbo ino, musangane nesu pakudisisa, kunyangwe nepautera hwedu, mutibetsere kushandurwe kuve kusimba kwedu. Munamato wedu wokurevesa nokuperera, namata chisiya zvose muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Amen. Amen.